story changandira ndabva nemhuri kwaMurewa kuna chiremba Dendere asi tichienda kumukoma Godfrey wavaramba kuenda mukati mematare hatina kupinda navo matare tapinda mukati mematare chiremba paatanga kutsanangura kuti kweni mhurimi sei musingadzodzerani pamwe vaanongedzera tete wacho nevaripo vakamirira sababa vati sei imi musingabatani semhuri handisi kuona kana kubatana kana chete abva abvunza maererano netsvimbo yenyu mushamai wakati tichatombozivi kuti yakaenda kumbera baba chiremba azoenderera mberi achitaura achiti ndikuona mese mune misodzi vamurikei pamatama enyu ukuona pane munhu akashaika mai manje wamusina kana kumbopepa kana kuita sei akangoenda achiti ari kundoshava asi kundoshava kuya akabva angoziva ndobva ashaika daro rikabvumirana naizvozvo zvishuru chiremba azoenderera mberi achiti mumusha menyu mune ushereketwa hurimo unoona kana vanongedza mukomana ari baba unomita benzi angazi munhu anotokwanisa kuita zvinhu zvake nechi asi ngomana iye munhu ari kutoshandiswa anotowana zvinhu zvaanogara zvinotorara naye zvichitomuita murume kusanganisira madzimai vazhinji asikana zvose vatenda nazvo inzi mushamo utori zvinhu zvoita basa rekutorara naye aendera mberi achiti urombo huri mushamenyu hwakakurisa kuti hausi wanhasi ndewemakuru une nyoka nezvi zvakurira chaizvo zvichirerwa mukati memusha zvinhu zvawatenderana nazvo kuratidza zvinhu zvawanofamba wachinzwa saka waguma wazobvunza chiremba asi chiremba ataurisa kuti asi ndiri kuona muchibva panapa mukabva pano musina kurongeka base ndiri kuona hamusi kuzokwanisa kubatsirwa asi ndiri kuona mhepo yemupfumi muchasimuka muchazoya panapa muchinge maumwe rumwe mese mazoya makuchema nedambudziko rekunge makuparara saka chiremba azoirana nemhuri akati kupinda mumusha chiremba anoda mombe 3 nembudzi 3 dzeusununzu saka mhuri yazokumbira chiremba ichikumbira kudzikisirwa chiremba akati nedare remushambe yenyu kuti kudzikisirei muchatozondiwirika maona chimiro chezvikwambo neurombo mukati memusha wenyu saka mhuri yatenderana nachiremba ipapo ikakuti vanoda kuti chiremba apinde mukati memusha iwe muchinda waramba kuenda uri weropa ripi asi ipapo panavakasiya chiremba atotaura akati vamwe vacho ushereketwa vatoripo pano pamatare panapa asi ndikada kuti ndiwanongedze munozoenda muchisvika muchitemana mukati memusha saka matare atiawo asi musi wandopinda mumusha zvichabuda zvese uri weropa ripi rufu runoregera here kuuya kwauri zvichitedza dzinza pamusoro changa nyaya inoitika ndeyekuti rudzidzo rwatinodzidziswa mukutenda rwokunamata ndo runogona kutisiya nezvamunoziva kuti mudunhu mune wanda wemachechi wakatenda kushoko raMwari nevamwe vanotenda zvechiwana saka rudzidziso rwatinogamuchidzwa pakutenda kwatinotenda nako muna Jesu runotidzidzisa pamwe zvinogona kupesana nemanzwisiro. Iwe unoti Jesu ukaenda kuIsraeli izvozvizvi iJudaism vanotaura kuti hakuna Jesu, but iwewe munduwi munhu mutema ndi munoendesa Jesu pamberi enda kuIsraeli kwacho vanotaura kuti Jesu is just like an ordinary person. Judaism vaIsrael they believe in Abraham zisekuru ravo zisikarudzi rwavo chitendo chaAbhurahama, but isusu vanhu vatema tisu tinohwanaendesa Jesu pamberi. maIsraelites acho kwakabva Jesu wacho anoramba chitendo chase zisekuru racho rudzidza rako iwewe unoera chii ngara wana maposa wana zimuto hadi dzinza renyu iro unototedza kuna nazimuto muchienda ungara hwenyu
makabva papi muchidi nanhasi iwe unokonfyuzwa najesu. Jesu wakanzwa nezuro ari kuuya achitora ivhu renyu futi ndokuti unotaura kuti hanzi najesu. Jesu aita sei? Waisraeri vacho vari kutaura kuti hakupasina Jesu. Enda kuIsraeri vanotaura kuti Jesu hakutizii Jesu isusu. Angoitwa zvenguva yake. Mabhuddhism enda kuIndia vari kubudirira namwari wavo. Imimi motoramba mwari wenyu wechivanhu watema. Wanambuya nehanda wanachaminuka. Zvese munozviramba izvozvo. Woda kutaura kuti hanzi handiiti izvi nekuti ndakataurwa naJesu. Jesu arichikukoronizai. Also kubusa kwedu maAfricans. This way tiri nenhamo. Nekuti we don't follow religion yedu yeyo. Chivanhu chedu rudzi rwako rwakakusika. Baba wako, zvababa wako zvinobata iwe. Iro parimwe. Hazvibati irini zvekwangara ini. Ndiri muera nyati. Zvangu zvekwanyera nyati zvinobata isusu wana nyati. Iwe wotaura kuti hanzi aiwa. Ngozi, Bhaibheri rakakutaura nengozi. Handinotaura kuti enda unoripire ngozi. Toshaya kuti Bhaibheri ramunoita racho vanhu vatema. We are very stupid vanhu vatema. Nekuti hatizii kwatakabva. Enda kumaChina. They are doing well. Nechitendero chavo. Vachinamata Buddha wavo. Doing very well. Enda kuJapan. Vane chitendero chavo. MaIndia vane chitendero chavo. Islam vane chitendero chavo. Asi muAfrica tisi takapuwa zvitendero hobho zvese zveBuddhism, Islam, Taoism, Christianity, Islam zvese zviri muAfrica kuita kuti isusu tisamuruke. Iwewo ndozvaunga kutaura pamberi paMambo kuti handiitedzi tsika yemadzitateguru ako. Iwe hautedzi tsika ndinoteedza zvatiri kupurwa naJesu. Ndikakutaura Christianity, iwese vakuru veChristianity matsotsi. Hapana risiri tsotsi ratanga chii machechi aya. Enda kuti unditaura kuti nhingi akatanga chechi yakati yeChristianity asiri tsotsi. Nditaurire. Iye wacho akatanga chechi yenyu itsotsi. Zvapanoita manyashi kuti kutenda kuna kuri muna Mwari hatitendi kuvanhu. Mwari tainamata Mwari vanhu vatema. Tainamata Mwari nanhasi ndonamata Mwari. Munhu mutema ndiri kunyepere hatinamati vana Mwari isu vanhu vatema. MuBhaibheri vanhu munotonamata Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, Mwari waMurengeri. Isusu tisoda ngofuna Jesu straight. But muBhaibheri waitopira waitoenda nemadzitateguru. Uchisiya madzitateguru ako kungara. Wana zimuto kwamakabva kwamunotaura uchipira mudzimu wako. Alright, ngatiendei kuzingaira. Hapana wakatipa 100 years dzekuputirwa nanhasi hatingasvinuri. Unotoita nelaki rekusvinura. Waziva kuti Jesu is just like any other person. Because vaIsraelites acho kana Mwari achizouya achiti vaIsraeli haaendi kudenga, yozotora iwewe iko mhuri yaJesu yacho haiendi. Wofunga kuti wangwa. Ko maBuddhism wakawanda kudarika isusu havaendi vese kudenga. MaIsrael, maIslam weIslam havaendi kudenga wese. Christianity, Christianity matsotsi vese vakuru vemaChristianity vese. Taura chechi ukaenda izvozvizvi Roma uchienda kuItaly uko itori necity nemari yakapfuura chi wakaitora kuti mari yese iyo inofura nyika. Research iko Vatican. Werengai munzwi. Zvikana kamukuru wavo vanondopira mari kuti ane mari iye ari kutofamba dhuze ari kuenda palifta. Right. Tinobata anode. Right. Basa zvatiri kuna Mambo. Toenda basa racho rakakura. Tova tichibirika kuti natotore. Because muri yapenga isachikumbirwa nachiremba atoti ndatozoita basa remusha venyu muchazotondwirika. Maona zvinoshandwa nevarume venyu
nemadzimai enyu nezvikwambo zvemumusha menyu ndazviisa mazviona muchatozodwirika kubva ikati matenderana hauna chii zatodi besa yamambo pamusoro pake 3 idzodzo kana tomboti 3 idzodzodzo vanoenda kwamambo kutonzwa nemhuri dzacho anenge kuti mhanditenda ndio right chiitai kuita kuti tege undobvisa 2 dzinoenda kuna chiremba 1 yoya kuna mambo nobvisa $100 yemupurisa anoenda nemi $100 iyo yorusumudzo saka mozvibvisa rini muda kuti ave rini bvisa mari apa mudzikinuro munondokuenga izvo zvekutitaurirwa pamusoro mambo navanga ribonde kuti zvingo zvinotibatsira kunge kutoya kwamuri kutopotera kuti munge munototisusikidza kuti tisunde nekuda kwokuti handitozvikundoba nditega nditori mudoko kutosimudza musoro kuti wakomana ngatidai kunge kunge kurwadza saka ndimi munototibatsiridzawo kuti imba dzemadzibaba tateguru yenyu ngani 4 right parudiwa mombe ngani apa nhatu kozoita mari dzimwe dzinodiwa idzi pamwe chete inenge yakuita 1270 waerenga iri mari handiti zvese 1270 tongoti 1300 alright tikati 1200 handiti mozo okay 1200 1300 divide by 4 1300 mari 400 and what 425 right 425 pamhuri imwe chete 425 inobvaita 1600 325 pamhuri usimudzai anomirira mhuri yekutanga ndiani mhuri yekutanga ndiani Caleb ya Caleb simudzai mhuri ya Caleb simudzai right muno contribute 325 right the second house ndiani Petros simudzai mhuri ya Petros right makawanda futi 325 the third ndiani ndiani mati 4 pa 4 pacho munosimuke taureka wo third mati muri 4 yekutanga wacho ndini imhuri yani ya Caleb ko yechipiri wacho miro yani Godfrey ndandaitawo chikumbiro ivo wechi4 imhuri yani Roda nditete ndandaitawo chikumbiro panzi Godfrey isusu kumhuri kwedu isusu tese kubva kwandiri inini tese tinoita zvechipostori tese hatiitendi zvinhu zvekuti n'anga kana kufamba mudzimai tese mhuri yedu tese saka chaido chikumbiro changu inonga tane matara mukwana mana ekupostori kwawo atafamba kuti inonga tane matara anokwana mana gore ino asenzwa nedare rimwe emhuri dzechipostori idzidzi but imarike right Godfrey mhuri yako inobvisa je 325 iwe kana usingadi hako regera kuti kuzouya asi mari odi wobvisa iyo yakuna mambo ndini ndiri kuida mari iyoyo handiti orati sezvatanongotaura kuchangamiri kwekutanga kuti chinhu ichi chakaitwa zvisinawo mawirirano nemhuri kwedu isusu zvauya kuna mambo hazvinzwi inzwa muchinda maybe kuna kana chiro chatotaurwa ndiani mukuru wechechi wenyu isusu kwedu vanotungamira ndiani vanotungamira vanonzi vadore akatanga chechi ndiani
yakatangwa kuzotanga kwacho vakauya vachiparidza kunoko. Right, chiro chataurwa naDoera munopikisa here? Hakusi kupikisa asi kuda kuisa mumwe muono. Okay, ndo zvatiri kutaura. Iwewe chiunza Mambo, mari unounza kuna Mambo, ndo mombe inoripira Mambo kuita basa raichaita. Mari iyoyo inoripira mombe yani ya Mambo. Right, awa vanozobhadhara mari inoenderera chi basa. Iwe waripira sekuri bhadhara mari yawabhadhara kuuya kuhomwe ya Mambo kuti waite basa. Awo ndo vanoenda kundoita chi basa. Saka yako iweyo ndo inouya pamari inouya kuna Mambo. Right, then yaroda ndada kuchema uchangamire kuti mari iyoyo inenge yakati wandei nekuti munoona kuti dambudziko iri rekushakirwa nemunin'ina iri harina kuitika kare kare. Isvo ndo rapfuura iri pazvakaitika dambudziko iri. Tikatouya tikatokontributawo panhamo, mari dzikabuda nekufamba kwatakaitawo kubva kuHarare kwatinogara. Ngeiwewe wega uri kucomplain? Chikumbiro ngeiwega iwewe avo vari kuona zvikuitika apa kapa ndezvekuti inini kana handitendi kuti zvinhu zvinondibatsira nekuti ndikutenda kuti kunamata kwandinoita inini muna Jesu ndokwakandidzikinura inini. Wakadzikinurwa seiko uri muropa? Unoziva kuti izvozvi zviri uchibva panapa uri muropa iro usapikise, unoita accident ukafa, vanhu vakakuchema mangwani uri kutaura zvauri kutaura nekuti uri kupikisana nedzinza rako. Urikufa here muchinda? Ndikuzvinzwa. So uchitaura mamwe mashoko, mamwe masoko sevha, woziva kuti uri kutaura pamberi pari. Uri kuzvinzwa? Ndikupanzwa chinzwa takupa yambiro. Saka usaramba uchidii uchipikisa. Iwewe baba wako waina na chechi rudzi. Iwewe baba wako ukubeka. Baba wangu wakafa vakupinda muchechi iyo yatiri kupinda iyo. Baba wako handizoziva hangu nhoroondo yemadzisekuru semwana mudiki sekuru wainamata here kana kuti vanga vasinganamata. Kana uri kuti baba wako wakafa vakunamata chechi iyoyo, which means wakaitangira pakati. Hawana aiso vakakura vakazotopinda chechi iyoyo watokura. Asi chinamato manje hachisi chekuti chinopasanwa kumadzibaba, ndechekuti iwo munhu ndinogona ngotenda inini kunamata madzibaba angu asina kutenda. Kunamata hakusi kwekuti kunopasiranwa sedzinga, asi ndiko kutoti munhu anenge atenda iye. Dai wanyatsoteerera kuti tomona nonga kutobatsirwa, saka uramba kubatsirwa ngokutoti wana baba wamwe wakatotiza zvinhu izvozvizvi, zvinhu zvazvisiri zvanhasi izvi kutaura zvine nguva. Saka zvekunamata tose tiri mapostori, nditori bhishopu, tiri bhishopu weZioni. Iye akauya kurufero. Saka ndiri akauya waiwire ivo usingatibatana nevamwe chiita hakusi kuti kubatana nevamwe, ini ndinobatana nevamwe mumatambudziko kana vanin'ina vangu avo washanyira ndinowashanyira. Chandisiri kutenda chete ndechekuti dambudziko iri masorofero arikuda kuitwa zviri kuitwa muN'anga. Izvozvo ndo zvandataura pachena kuti handizvitendi ini. Saka iwe uri kuramba umambo kuti iwe haudi umambo nekuti isusu tiri kutaura tradition. Unogara kupi? Handisi kuzvidza ini. Unogara kupi? Unogara kupi? Ini ndinogara kuHarare. Musha wako uri kupi? Musha wangu uripo kuvillage 1 yeMunyamajura. Uriko une musha uri kuno? Pamusha wapa ndepababa patakasiyiwa. Tokuti mobva kuno kumoenda kuHarare nekuti hamusi kuda zvekutaurwa naMambo. Handizvo zvatiri kuedza. Zvatiri kutaura nekuti uramba uri kupikisana neni. Zvatiri kuda kuti tibatsire mhuri yese iyi yamira pamusana pako, tikaita topedza watoenda yamira handina kumboramba kuti wabatsirwawo. Kana wachida kubatsirwawo nenzira iyoyo vanogona kubatsirwawo. Inini ndandazviisa kunze, ndakamirira kumhuri kwedu isusu. Ndopandanga ndichitaurira ndini. Ini chandisanzwisise ndichinda pamberi penchangamiro kuti auya kuzokutonga here kana kuti auya kuzokutonga. Chimwe chandinongoziva ini chekuti kana munhu auya
kutongi unotasana nezvinhu zviviri kubata nemhosva kana kuti pukunyuka mhosva. Zvino kana uchimabatwa nemhosva chinzwa munhu akubatwa nemhosva kuti ada kuti ii, asi kana uri mutongi uchipedzisa dare rekutonga. Ende ukabvisa mari yako iyoyo yauda kubvisa iyoyo haumbofi, hapana chinombokuwana, uri umbotyei. Hapana chinokisa baba nyaya yapera dhata venda kuti uye hanzi naMambo mari yako ndiyo yangu. Wamwe wese uita zvekupaka pakati pake naMambo wake nedare. Ndiye munhu watafesana naye. Kuti ari yake haipenda kun'anga. Saka yakun'anga kuna Mambo wako. Shaka basa riri kuya kuitwa rini? Apa munounganidza mari munounganidza rini kuti chiramba abva asimuka? Musori Mambo. Ini ndoimbori zvakafanana nemombe dziketi. Dzinenge dzitoripo. Asi mari kuti kudedza kuti muprista auye ndiyo chingata uchikumbira. Mombe dzese dziripo idzi. Zvitoripo zvinofanira. Saka mangwani basa ane basa here ikwe. Mombe dziri kunedza changamergodzi hatina kukurira todziita mari. Saka chiremba rokuti vanhu vanga mubvera umwe mutengesa mombe dzavo kana mari yangoungana kutora kosi kune kwarantini nhau yekwarantini movement mombe hanzi hadzisi ikoko munotengesa ikoko asi kudzizouya kunosabheti zvonarara nyaya yakanaka Mambo. Ndipo ndekuti pamwe isusu pakutengesa panogona kutora nguva kuti kuwana mabhaya, asi mhuri yakatosa nekuvana kuti zvatonzi manje pana anogona. Saka isusu pamwe isusu tikabvisa dziri mombe dzakatirikira kuti iwo vanokwanisa kuchitengesa, asi isusu takubatsirwa dambudziko riri kunetsa mumusha. Nekuti dai tainamataka tikadai tisi kufamba, tikadai tisi kupera. Saka kutopotera kutsvaga ubatsiro. Tauda kuti tione kuti nyaya kubatsira hangu muchinda uya atikuramba tichitaura ari kutaura kuti pane munhu akafa manje ndakauya tikabvisa zvangu zvibatsiro zvatakabvisa handioibvisa mari wakabvisa mari pane munhu akafa but kubatsira asati afa hausi kuda uri kuti bheta ndizobatsira wafa ndo zvauri kuda iwe unogona kubatsira munhu afa nzira yakushora haudi urundishora akaiura ndodzira yangu kairiri right chipomisai chenu mwisei chenu azive kuti aramba achinditeedza ivo ombotorara kustokishi mwisei chenu cheni hapana iya usati maiona tu azvisati tangaona kuti dziri kukinura mapiri yacho kana achitorara uko ondorara uko azive kuti zvatiri kutaura zviri serious nekuti vanhu vese vari at stake torega nemunhwani ari kushora kuti aiwa Mambo zvamuri kutaura imimi hazvina handii mari yake ndinosvaka pane munhu afa wamukoma wacho vari apa hamuna mateko hamuendi kuchechi munoenda. Saka iye oga pamhuri yese ndiye abva aita musweni. Inini ipapo changamire ndiri kuona pasina kumira zvakanaka. Mutauro wenyu nezvamatoita ndiri kuona zvikodzerana nezvaari kuita. Nekuti kushora baba wako zvafanira kuti kana shora mukoma wake ari kushora baba wake. Hazvisinei kuti baba wake akashayika vabva vachindopima kuti enda undoataurira pamotoaratidza saka auchiratidza taura kuti atitudhi yake yava kutiratidza nemasimba
chinamato unotoita zvitorwa naMwari kuti unoteerera mambo anenge ari kukutonga. Mambo akagadzwa naMwari zviri pamutemo. Kune madzimambo ekuIsraeri. Dhavhidhi akanga aina waprofiti wake, n'anga dzake. Saka mambo wedu isusu mudunhu rino raMambo Makoni, wani washandiri wanoita basa iro ndozovari kutaura kuti ivavo ndo vanonojekesa zvinotambirwa nevapostori wese sekutaurwa zvaitwa nomunhu. Hatimbotori chinhu chemunhu wani mambo haagoni kuti vaite izvozvo, asi kuti mambo vanotonga vanhu vakawanda. Izvozvo ndo zviri paumwari. Ndizvo zvega kaparunzi pano umwe mutumbi urikuda kuuya futi yezvinezvi. Ngatichiite zvemombe tiende mberi. Tati isusu mombe, kune mombe dziriko, hanzi kune mombe dziriko, basi kuti mombe mazuva dzifambe hadzisi kutenderwa kufamba nenhau yemacovid ari kuita. Saka toitwa sei? Awatengesa hosha yemabhairo. Mombe ngodedza kuti nemombe dziri panapo makusha aripo pawo hapana nebese dzoswera dzatotema. Inga vamwe vakakamboendawo nadzo dzitombosweri dzoswera dzatotorwa. Ini chikumbiro changu chakuti pamusoro nawo chachi chekuti isusu tikakupa hedu muchisa tinototengeka nekumidzi. Isu hatizoshaufama tichitengesa manje. Saka kuti mimbi ngoda inoti izvozvi zvitoro ngatiuswera mangwana. Ini mangwana nematengesa mombe sio yokuswera mangwana. Paishe Munyengo. Village one. Paishe Munyengo. Mombe dzayo dzakakura here zvokuti dzinotengeseka mari dziri kutaurwa izvo? Mombe dzingezi dzetinadzo dzakawanza kuti hadzi. Saka ndizozitwa kuti value ye 350 because ndo pamwe panoedze tozosvika mupa mombe isingasvike value ye 325 muri 4 325 tongoti mombe kuti mari ikwana. Alo Bujiti Mujem Ndirai Dai mirai da ngopedza dare kana wada kufundira ika kuti ndoya pamuri kana moya papa dare. Kana marasinza roko. Kawe magara. Sorry mambo wangu. Yenyu nojine kuchemani nawe kuti mari. Nekuti nawe kuti ndekuti dambudziko redi takamborifungudzira musoro 2007 ngatosvika kwaishe Munyengo chinzi tichava kunokwa Mambo asi zvakazongodzikira pasi kudaro zova 2007 papa vanhu vakawanda kusvika patadi izvozvo zvokuti mari tiiwane zvinotitendera kuti atikutoitawo tichemo nekuti kana mudzimba dzacho hatimo zvinhu zvatotiremesa kuti mari tiitengesewo tichabva tatadza kuti unoisana kusvika tichabva tatopesana futi tisina kuitirwa. Mombe dziriko here 4 zvakafanana pamusoro Mambo paKaleb mombe yacho iri paKaleb iripo right paPetros Ndona mari yapo mari which is good right. Then Godfrey ndiye uyu ngati mari Roda ndasvaka kuwana ndipo iyo kumba kwaite dambudziko ndibate ana ari kumba vana angu inyumba yabereka kwavo saka ndonga ndichibvisa mari ndiyo ndinodongozwa 325 unoiwana rini? Anditange ndanyepori ndinoyawa rini bandu. Aiwa wana waRoda ndowapi? Changamire. Awa ditete wemuri awa katororwa ari kumukwasha. Saka iyi muri awa tete wasafanirwa kupinda pamuri ba muri dzakapinda dziri watatu awa tete watoya kumirira kuti muri iyi ifambise basa kana chiremba ndozvaatsanangura ichi tete urati muchimira sababa mono kuti muri ibatanidze iyambuke padambudziko ravari naro. Saka it means that you multiply by 3 kama nyangadza by 4 maifa divided by 3 iyo ndo angwati by 4 waifanira kuti by 3 wodzawa nditete watori kumukwasha
tete waizo vari kunkwasha vatori mumusha kwete kuti vanga vari kunkwasha takatotarisira kuti zvese zvinofanira kutosimudzira vari nekusadaro tatoona kuti isusu semwana ini ndiri mwana ndinono vari ndiri kutoshinga kuti zvinhu zviya zvataura zviya zviite sei zvinoparira kuti tisare takareruka tese saka tikange tatingiri naye hakusi kuti tinazvo vakana ngoma zvatovanayo amwe vatobvisawo pangu vakachengetedzawo ngawapinde ndibaba kana watori mumushandi baba imhuri dzawo idzi mwana wake simuzero awateta cho ambongara handina mwana ari parosimudza right inowanikwa rini mari mari baba wati wane mari tete mounza mari pa next week Friday chirembo wa Saturday hamuna mombere ndomatenderera zvakagoita kuti tika kuti tiwe kwakekwa kuti zviitwe iye mwana akatofa mwana wangu kwakatowanikwa kuti mari ipapo saka ndikuti mari iri kutoda munhu ndizvozvo right ini ndakupa iyo mombe iyo iripo iwe mombe haukwanisi here kuti undotengese nhasi yoonekwa 325 tete waundotsvaga mari chiremba ouya kana iri Sunday mama andotengesai mombe tete undotengesawo mombe iyo iripo 325 then iyo yayo 325 uyo asakabvisa 325 inenge anda kuzotuma wakomana wangu kuuya kumba kwawo urunzwa here iwewe leo Godfrey 325 iyo sakabvisa kanda kutuma wakomana wangu kuuya kutora iyo wanenge wakuzotora zvakupfuura 1000 nekuti wanenge wakusimuka kuuya ikoko mudondoro wa Mambo uruzvinzwa here saka 325 iyo nobvisa rini yako ndowe ndinodyiwa neini haiendi kuna chiremba unoibvisa rini asi kutaura kwaita tete kuti unokuti auya zvekungoti kuti akadai hatizozivi mani zvinenge zviri zvemutombo kuti awa wati iripo uyu ati pane mombe yako chitaura iwewe iripo rini urati zvinhu zvitwe musosondo next Sunday ndine munina ari kubambe Monday toita mande aonekwa ndimukoma ndotedzana nekuti sematauriro avari kuita ndoita sekuti uda kutaura kuti pikisani nei asi mari chitsvakwa ndosaka uri kuedza kuoneswa kuti kutonga tatotaurana ndobatsirana kuona kuti ngatsvaga sei mari tiri kukupai isusu tiripa mari by Sunday kuti basa reitwe Monday handiti this Sunday basa rondoitwa Monday 325 iyo tete toda mari 325 inge yapo tongoti Monday makuseni wakumana osimukachi iyi holiday muri moungana imimi Monday anditavhumirana here kana kuti madheta aenda padhuze ekutsvaga mari chipedzai tifambe iyo saka ndataure kuti ndinongoendawo kuwanangu ndobvunzawo ndipe iwo kumuchakwaite dambudziko rinoaikonde saka inini ndatendawo kuti 150 arizo zvemurutauri ndozvawo zvinanangu kuti atitomubatsira mhai ndonga ndichizwawo matauriro acho pachia zvangu inini handioni ndinosumawo kuwanangu kuti ndizvo zvabuda kuma oita dare ochiita next week Saturday
Mario swika by Friday. Mambo wangu mimi ndine kuchema. Nauya munja medu tete vanhu vanotenderedza zvinhu. Saka izvo zviri kutendera kwavari kuita tinova chitambudziko. Isusu takatoziya vana hatina vana vangori vega havana kana chekudya. Saka ukati vese ndina takatobvazve sande yapera pasei ndipo patakabva tichakuiga mukomana. Hatishandi tisinotoshanda mabasa edu vana vararama. Vari mahwafi tichienda zvavari kuziya tete ungotenderedzana kwatiri kutoita nhau iri kutotiremera. Ngavatisununguro tirerukirwewo neupenyu. Takangoungana kuno vana havana chekudya. Saka ikati sande inouya iyi vanondowanikwa tirera mari tikakwira chekudzokesana tokuti hatina takabva kwarai. Ichangamiri chimwe solution atinogona kuita muri mhuri yakawanda stereki muri kwamura handitika ukaita konde mari kuwana chiremba ikakwana handitika chiremba ouya dare rozosunga dare rapedzwa rudare tinozosunga tete nevamwe kana mari sadavira tozotuma message of court asida basa raitwa nekukurumidza mukawanda zvinogona kuita konde kukanza mari yose mhuri mari iyoyo munozoidzorerwa tauri kana vanhu iwavo vasina kuzobhadhara munoisiyira dare ndokubasa kwedu ikoko kwekutera chikwere because dare rinogona kutera chikwere $5 ne$300. Right, saka toti iwewe chenda wotengesa mombe yaoinayo kuzoza 325 pane 325 handiti yato 6 ichi 650. Right. Chiremba imimi moenda musi weSondo mangwana Sunday Monday. Ano iwe unenge watengesa mombe mari 650 inenge yapo handiti. Wezvikwereti awo wochikupai zuva rekubhadhara zvikwereti handiti mosedza ne650 munosiyira inini 650 yekuti mundoite basi handazwisisana ndotaura naye inini kuti endai kune 650 iriko yamune maona imimi yenyu 350 to 325 inodiwa kunge iripo imimi saka ni inenge yanaini chako yatete ndio yatinozoona unoona zuva rino basa roito handi Monday asi panodiwa mari yekusumudzo kuti waise petrol yekubva panapa tinenge tisina anongwaisa pambudzi ipapo saka at least iyo muri kuzosimuka nemunhu zvozonzi mamutenge matengo zvozonzi matengwa nekuti zvozonzi matengwa murodhi ende so forth. Odi ndokupai mari yangu inini yepetrol muno yamozofanda muchinopuwa mari iyo mbeti ndo zvanoenda batanidzai mari yefu isa batanidzai mari konde izvozvi zvepetrol batanidzai nekuti inini president ari kuuya ndatozofunga handina mari president ari kuuya hamani makadzwa kwari kwaya ari kuuya musi Wednesday kwahandina muchatokokwa mese kuti muuye president ari kuuya Wednesday chatounza mabhazi iko hani makazvinzwa saka handina mari bandichange ndichimhanya ndaenda ndisina program iyo saka pamusoro mubvunzo wangu ndekuti mari ndikana ndazoiona ndinouya nayo kumushoko ndizvo munotaura tati idzo mari dzekuti vari kuuya idzo zoyeka munova mapanana chitsidzo maapo paground nokuti dare renyu tikatoswedera kusvika manheru handi pachine matara aripo right. I think ndapedza mochitaura nawo nenhau yepetrol yeyo
Ana uzingabatsirwa rewo. Chiremba ngangotaura kuti zvanzi panocherwa nemimba nhatu ndozvange zvangotaura. Ngati yasabhuku. Yasabhuku ndiyo yataurwa ndiyo tabvunza zvikanzi zvinozocherwa panocherwa ipapapo nemimba nhatu cherwa yanoza kuita bvunzai chiremba kana itai naye wanondobvunzira paanouya chiremba anouya ikoko wandi ari kuuya muhamata kuti basa iroro